vaveki vakachibata chimoti mhuri yezimbabwe ndandakapakata dura redu rinogara ragara rine zvaro. Ndine nyaya yandinayo mhuri yezimbabwe yandakataura nyaya yeukaroyi yemwana akaonekwa akazvarwa ndokuita mazuva nekuranda 12 zuva rechi12 ndokubva afa. Mwana uyu afa kudaro iko zvinozvo ane mwedzi inodarika 6 yadarika 6 ndokuzoonekwa ari pamusoro peguva. Shoko ratinodataka kuudzai mhuri yezimbabwe kuti nanhasi zuva rechi6 achiri panze, mwana asati avigwa. Tenorosh asati avigwa. Right, ndine nyaya mhuri yezimbabwe yandinayo yakaitika kunonzi iko 07 bhowera kana mabhowera muriko kunonzi iko kuchiuruhwi kune murume akafira pamba patezvara mukwasha chikonzero papa zvinhu zvakaoma. Ndine nyaya yekunyanga yemwana akaita 6 years asingawanike. Ndakambochitochisa nezero ichi asi akazowanikwa. Nyaya iyi kana ndakuitaura ndiri kukumbira kuti mudzike nokuti ichasumudza moyo yevamwe vanhu. Pane nyaya dzakafanana nevanhu vasiri kuonekwa. Vamwe vanhu vakaenda kunovigwa vachiitirwa chivanhu vachinzi vakafa ivo vasina. Kana munhu angonyungudika zvokuti hamuna kumuona ane nguva musina kumuona, vanhu tinoshandisa chivanhu chedu. Vamwe vanoenda kun'anga, vamwe vanoenda kuvaprofita. Zvavaona ikoko ndo zvavanoshandisa. Yes. Wandiri kutaura pano mwana uyu akambonzi afa asi haana kufa, akaonekwa mupenyu, akaonekwa musi weSatati. baba Isabel, nthawe ziri kudiyana nezuro makataura mhuri yeZimbabwe kuti ndo dzimwe dzenyaya dzamunenge munadzo. 5 minutes to 11 sudzurai. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe rifanira kupinda tiri mukati mekuri vari kupfapfaita dziri kuitika matiba nosenyika iro. Rega ndingotanga mhuri yeZimbabwe ndichange ndichirova dhunge tonga